asvika dzemuzandityire I'm a fighter mtara alena tikarikoga sakata 19 minutes past 9 akana changotibata Hevoi FM iwiro kwendu Achimwene Ranger akukwapula nyimbo mwana mtara agwani mpana akabva kumalawo netsoka angati nhasi Chitatu Chekupenga inonzi penge mwana wamai ndoda kupenga akusvikira mai varamba akuti mwana hasi wangu mwana wanu amira one zvako akana usatomboziva chinonzi kufara mwana mudhara anhasi oda kufara panapa akana usingagone kufara agara wakuita akozinini ka hamusandityire I'm a fighter unongoziva kuti Ranger kana chingapinda panhepe nyuro soka mafaro bedzi mwana wamai amatauro nemagumbeze nganyikwe mumvura hanzi happiness happy yacho handizombobate mabreak ndechifambira mudhia number 17 mwana wamudhara iwe ka iwe unokuwara iwe